Mangwanani akanaka vana vaMwari. Ndoda kukwazisai mese muzita raJesu mukati meano mangwanani. Apo tichapinda mukudzidza zvimwe zvaJesu. Apo tichapinda pakudzidza zvimwe zvemurume wepaKalvari wakatifira kuti ini newe tive neupenyu husingaperi. Tisati taverengwa kuvakafa kana kuti hwamanda isati yarira, Mwari ane zvaari kuda kutaura neni newe pamangwanani ano kuti tigokwanisa kuponeswa. Shoko raMwari roti zvese zvakanyorwa mukati meshoko raMwari zvakanyorwa kuti ini newe tidzidze zvive zvinotibatsira pakuponeswa. Saka mukati memangwanani ano tine nyaya yatinoda kudzidza mukati mebhuku raGenesis chapter 18 and chapter 19. Saka musoro wenyaya mukati memangwanani ano unoti rangarira mukadzi waLoti. Luke chapter 17 verse 32. Rangarira mukadzi waLoti, or remember Lot's wife nemuchirungu. Now, mubvunzo watingade kubvunza mangwanani ano ndewekuti nei Jesu ari kutaura nevadzidzi vake and suddenly paane zvaari kuvadzidzisa pamazuva ekupedzisira zvichavira nyika obva aisa mudzimai waLoti. Rangarira mudzimai waLoti zvoreva kuti pane chidzidzo chiripo paupenyu hwemudzimai waLoti chakatenderwa naJesu kuti vanhu vari kurarama panguva yangu neyako iwewe timbodzokere kumashure tichitsvaga kuti zvii zvakamboitika pamazuva emukadzi waLoti. Chii chaakaita? Wabva waiziva kanyaya yaLoti? Nhasi Mwari vari kuda kutaura nesu neimwe nzira yakasiyana pamusoro peupenyu hwemukadzi waLoti. Remember Lot's wife. Rangarira mukadzi waLoti. Handei mubhuku raGenesis chapter 18 tikaenda pavhesi 1 musoro wenyaya uri kuti Abrahamu unonyengeterera Sodhoma. Genesis chapter 18 verse 1. Zvino Jehovha wakazviratidza kwaari pamiti yemioki yemuMamre agere pamukova wetende masikati zuva ropisa. Akasimudza meso ake akatarira akaona varume vatatu. Akamhanya kunosangana nawo akakotamira pasi akati, Ishe wangu, kana ndawana nyasha kwamuri musapfuura henyu muranda wenyu. Now, murume watiri kudzidza naye pana Genesis chapter 18 verse 1 ndiAbrahamu. Abrahamu ndiye akagara pasuo retende rake kunze kuchipisa agere pasi pemuMamre. Akagara zvake ipapapo. Pano appear 3 men. And Abraham paanovaona anomhanyira kwavari ovainvita mukati memasuo avo. Now, ukaverenga Genesis chapter 18 yese musoro wenyaya wati Abrahamu unonyengeterera Sodhoma. Saka nyaya iyi iri kutanga pachisvika varume vatatu pamba paAbhurahamu. Vatichadzidza as we go by and by kuti varume ava anga ari maheavenly beings, dzaiva ngirozi dzakasvika pamba paAbhurahamu. NdiMwari pachake vakamuvhizitira Abraham for 2 major reasons. Yekutanga yacho yakanga iri nyaya yekuti Mwari vaida kurimainda Abraham kuti handina kukangamwa kaprogramu kedu kaika kekuti ndakakuwimbisa ndakakupromisa uchibva kunyika yeUr of the Chaldeans kuti iwewe uchava nevana vazhinji. Saka iwewe ndoziva kuti wakwegura Abraham, ndoziva kuti Sara mukadzi wako atokwegura atopfuura menopause kudhara, iwe watopfuura andropause. But pauri kufunga kuti ndakangamwa, ine handina kuita seAbraham, handina kukangamwa. Saka Mwari vakashanyira Abraham for 2 reasons. Yekutanga yacho tinoiona pavhesi 10 inoti iye akati, zvirokwazvo kana gore rapfuura ndichauyazve kwauri. Nenguva iyo Sara mukadzi wako uchawa nomwanakomana. Zvino Sara wakanga achiteerera ari pamukova wetende shure kwake. Saka ndo chikonzero chekutanga Mwari chavakaapia kuna Abraham akagara pasi pemuti wemuMamre muoki. Zvikanzi naMwari, iwewe Abraham, I have come to remind you and to promise you kuti kanyaya kedu kaya kemwana tichiri kuenda mberi nako. Saka ndinouya kuzogadzirisa nyaya iyi. Ndo nyaya yandauya kuzokuudza kuti ndiri kuuya kuzopedzisa kanyaya kedu kaya. Muri kuibata kapfungwa yacho vanhu vaMwari? Asi semoni yemasikati ano iri kuenda papfungwa yekuti chimwe chakanga chafambira varume ava vatatu musoro wenyaya wati Abrahamu unonyengeterera. Tiri kupabata kapa. Abrahamu unonyengeterera Sodhoma.
ndizvoka. Saka zviri kunzi manje panapa pavhesi ya17 ndo pane nyaya yedu. Genesis 18. Zvino Jehovha akati, ndichawanzira Abrahamu zvandinoita here? Mwari vapedza kuita discussion naAbrahamu yekubereka kwake mwana waanga achitarisira kuti ndofunga hazvichabudi. Saka anobva ati, Abrahamu, tapedza nyaya iyi yekuti iwewe uchaita mwana, tine kamwe kanyaya katafambira kari kuenderana netheme yechapter. Abrahamu unonyengeterera Sodoma. Zvikanzi Mwari akati hazviiti kuti ndiende kunoita zvandiroda kuita paSodoma neGomora ndisina kutaurira Abrahamu, nekuti kashoko raMwari rinoti Jehovha Mwari havaiti chinhu vasina kuzivisa varanda vavo vaprofita. Saka Mwari vari kuti handii ndisina kuzivisa Abrahamu zviri kuda kutora nzvimbo. Saka pavhesi ya17 Mwari vanoti zvino akati iye Jehovha, zvino Jehovha akati, ndichawanzira Abrahamu zvandinoita here? Kwete, Mwari haachawanziri Abrahamu. Saka pavhesi ya20 Mwari vanoti, ipapo Jehovha akati, kudanidzira kweSodoma neGomora kukuru kwazvo, zviro kwazvo zvivi zvavo zvakaipa kwazvo. Ndichaburuka zvino kuti ndione izvo zvawaita, kana zvakafanana nokudaidzira kwavo kwakasvika kwandiri, kana zvisina kudaro ndichazviziva. Jehovha Mwari vari kutsanangurira Abrahamu, Abrahamu, ndauya paSodoma neGomora. Zvivi zveSodoma neGomora zvakwira kumusoro kudenga uku. Noizi yacho yadaidzira. Ndanzwa chingochani chavari kuita paSodoma neGomora. Ndanzwa umbavha vavari kuita paSodoma neGomora. Ndanzwa kufamba kwavari kuita vakashama paSodoma neGomora. Now I have visited them. Kuti ndizvionere. Not that Mwari anga asingazvizivi kana kuzviona. Mwari vanga vauya kuinvestigative judgment. Vakati Mwari ndoda kufamba netsoka dzangu muSodoma neGomora. Ndizvionere ndega kuti chii chiri kutora nzvimbo paSodoma neGomora. As the angels were taking records to heaven with terrible exactness, records were coming from planet Earth onto God's throne. Marecords achiuya achiramba achidaidzira Sodoma neGomora, Mwari wekudenga. Sodoma neGomora vakuita zvese zvese. Varume vakurora varume, vakadzi vakurora vakadzi. Mwari, Sodoma neGomora. Saka Mwari vakanga vati, nyasha dzangu kadzirambi dzichinyengerera munhu nokusingaperi. Genesis chapter 6 verse ya3 inodaro, mweya wangu haungarambi uchingonyengerera Sodoma neGomora. Zvavari vonyamawo havo. Inzwai vana vaMwari. Mwari vanoshanda neinonzi full cup principle. Saka Sodoma Mwari vakaidira kapu. Vakadira kapu. Kapu ikazara ikapfachukira nezvivi zveSodoma neGomora. So chapter 18 God visits them personally, ivo Mwari wacho. Saka Mwari vanosvika votaurira murandarume Abrahamu. Handingaiti chinhu ichi iwewe usingazivi. Hazviiti kuti ufume mangwana uchiona Sodoma neGomora pasisina ini ndisina kukuudza. Ndichakuzivisa. Mwari haaregi kuzivisa vanhu vake zvokwadi yake. Ndosaka tine shoko ravo rakaiswa pachena. Mwari vanoda kuti wese ari willing kufamba nawo Mwari anofanira kutsvaka pabhuku yaJehovha oziya zvokwadi. Haafaniri kuita zvekuudzirwa kuitira kuti kana exam yekuya kwaJesu youya munhu anenge ari ready aine information yakakwana. Saka tinoona panapa Mwari vari kuti ndaakuburuka ndione zvavaita. Muri kuzvibata vana vaMwari? So when we cross over to Genesis chapter 19, unoona musoro wenyaya uri kuti kuparadzwa kweSodoma neGomora. Usakanganwa kuti wangu musoro uri kuti rangarira mudzimai waLot, rangarira mukadzi waLot. Luke 17 verse 32. Saka patinosvika pana Genesis chapter 19 verse ya1, vatumwa vaviri vakasvika Sodoma madekwana. Roti wakanga agere pasuo reSodoma. Roti akawaona, akasimuka, akaenda kunosangana nawo, akakotama pasi nechiso chake. Because of time handichatauri zvakawanda pamusoro pekuti Abraham akanga akadzidzisa Lot kuita zvinhu zvakanaka. Akanga akadzidzisa Lot kugamuchira waenzi, nekuti muri kuona kuti the same thing chaitwa naAbraham pana Genesis chapter 18. Akakotamira pamberi pavo akavakumbira kuti chimbouyai kumba ndikubikirei mumbogeza tsoka
tsoka dzenyu, the same na Lot panapa. And tichaona kuti patinogamuchira vaenzi mukati memisha yeduka, sometimes the Lord reveals mysteries of heaven just because we have accepted visitors within our homes. Let us be very careful, wanamai vari mukati menyika. Vamwe vanhu vatakadzinga tikatadza kupa kapi yemvura, Mwari ane zvaida kutaura kwatiri kuburikidza nevanhu ivavo. Mwari vane zvikomborero zvavaida kudurura mumusha medu. Remember kugara kwaJoseph mumba maPotifa kwakaunza zvikomborero. Vamwe vanhu vatinoitetera kunze ndiJehovha Mwari vanenge vatongokupawo hako mukana. Remember mukadzi the Shunammite woman akanga asina mwana, but by reason yekuti ekenge atendela Elijah kugara pambake akabvunzwa chii chaunoda kuti ndikuitire ndisati ndaenda. Unofunga kuti dai asina kumutendera kugara pamba pake angadai akaita mwana? Elijah angadai akangopfuura nezvikomborero. Mwari vatibatsire vana vaMwari tizive kukosha kwevaenzi. Regai tiende mberi nenyaya yedu. Rangarira mukadzi waLot ndo topic yedu mukati meano mangwanani. Saka zviri kunzi manje panapa Mwari vakati I'm going to investigate of the iniquity iri kutaurwa nezvayo iri kuramba ichirekodwa. Regai ndifambe netsoka dzangu. Nyasha dzaMwari dzakanofamba muSodhomu neGomora. Mwari achizvionera nekuti Mwari haashuvi kuti mutadzi aparare, anoshuva kuponesa mutadzi. But Mwari vakadzika vakati ndaburuka kuti ndione zviri kuitika paSodhomu neGomora. Unoda kuponeswa ndiye uchaponeswa paSodhomu neGomora. Asi mundu muri kutondera kuti patinoverenga Genesis chapter 18, Abraham pleaded for Sodom. He wasn't pleading for Sodom yoga. Wainyanya kuchemera ndi Lot ngana wake. Aichemera murora ngari muSodom neGomora. Akanga achichemera vanasikana vakanga vari muSodom neGomora, vazukuru vakanga vari ikokoko. Saka Mwari vakasvika paSodom. Regai tione kuti as God was investigating chicha vakaona. So when we read Genesis chapter 19, zvikanzi varume vaya Lot anovakumbira kuti vapinde pamasuo ake. Vanomboita kunge vasiri kuda kupinda. Unoziva chimwe chikonzero chinogona chakaita kuti Lot akasikire kuda kuti vatumwa ava vakasvika vari varume, because ngirozi inochinja form. Apa ngirozi dzakasvika vari varume. Muri kuzviona vana vaMwari. Saka ukazvitarisa manje Lot anogona kunge akakasikira kuda kuvatora nekuti aida kuva protector from Sodom. Aiziva nekuti yepa akatoona varume ava akaona kuti they were handsome. And Lot akanga atoti varume ava vanoda kutochengetedzwa. Quickly regai ndivaise mumasuo angu. But hanzi ngirozi dziya dzakaita sedzisiri kuda dzichiramba kuenda mumba maLot. Izvo ndiMwari aiti ngochani dziya dzinyatsoone kuti nhasi muguta mauya imwe type yevarume. Saka hanzi varume vaya vakazobvuma vakati handei yedu. But pavakainda guta ranga ratovaona. Ende shoko ranga ratofamba kuti kune varume vauya vainda mumba maLot. Varume vakanaka, nhasi zvakatinakira muguta muno. Muri kuzvibata. Tikaenda paverse 4 inoti zvino vasati vavata varume veguta ivo varume veSodhoma vakakomba imba, vaduku navakuru, vanhu vose kumativi ose. Varume vakauya, vanhu vose. This is what my Bible is saying. Guta rinenge rese reGomora, Sodhoma, vakauya padho raLot. Vakati kuna Lot, vakati kudi verse 5. Vakadanidzira kuna Lot vakati kwaari, varipi varume vakapinda kumba kwako usiku uno? Tiri kuvada varume vapinda mba mako imomo Lot usiku uno. Now ndoda kuti mubate nyaya iyi patiri kuitanga vatumwa vapinda mumba maLot. MaiLot varimoka. Ende Lot paari kusvika ari kuti gogogo itipinde, mama tauya nevaenzi. MaiLot vari kunyatsokuvaona. Ende MaiLot vachivaona vari kungoona ordinary men. Hapana chinoshamisa chavari kuona pavarume ava vari vatatu. Saka hanzi panoita unfold drama pamberi paMaiLot naLot nevanasikana vavo. Zvikanzi varume ava vaisandudzira dhoo vachida kupinda imomo kuda kutoripwanya. Lot akabuda akavanyengerera, varume musadaro, ndokupai hangu mhandara dziri muno, musabate vaeni ava. Hanzi vakaramba. Saka hanzi ipapapo ndo pakabva pazosimuka ngirozi dziya dziri 2. Hanzi ndobva dzarova vanhu vaya neupofu, ndobva dzavhara dhoo kudhonzera Lot mukati. Vanhu vese vanga vari panze vakaita mapofu. But hanzi vakatsvaga dhoo even wari blind kudaro ngochanidziya nekuda varume vanga vari mumba maLot. Saka vazoona kuti idi zvarambaka, hanzi vakabva vadzokera kudzimba dzavo. Saka vadzokera kudzimba dzavo manje tikaverenga pavhesi ya 11 inoti vakapofumadzwa vakanga vari pamukova, vadiki navakuru vakazvinetsa vachitsvaka mukova.
investigative judgment. Mwari vari kuzvionera wega kuti vanhu ava varipenda, vanhu ava vaponeseka. Even if wazviona kuti pane rimwe simba riri extraordinary raitika panapa, kuti tese taita blind, yet havana kutomboona kuti pane zviri kuitika. Ivo varume vemuSodhomu neGomora ivava, varume vemuSodhomu neGomora vazviona kuti varume 2 chete vatikunda simba tiri guta rese, nekuti Loti waida kutoita wekubvarura chaiko kuti titendere tipinde imomo. But vazviona kuti varume 2 vavakunda simba, hapana chakamboringa in their minds. Moyo yavo haina kana kutombovhunduka. Vakati ameno tinovada badzi varume ivavo, vakatanga kutsvanzvadzira kutsvaga vasiri kuona. Saka izvozvo zvakangoratidza kuti vanhu ava vasvika beyond nyasha. Muri kuzvibata vana vaMwari? Hapana zvadzichaitawo panyasha dzacho, nekuti nyasha dzinonyengerera unodasvi. Kana usingadi ungaitwe sei, kana usingadi nyasha dzacho vanhu vaMwari? Zvakangofanira kuti mukomana akati kumusikana ndikuroore, iye akati handidi, ungaite sei? Ungaende nepfuma kwatezvara here musikana wacho asiri kuda? Hazviiti. Saka taida kuti maropa aJesu asukani kana isusu tikaramba. Zviri kwatiri, ndokusaka vhesi richiti nokuti Mwari wakada nyika nokudaro wakapa mwanakomana wake kuti ani nani unotenda. Saka zvinotora denga zvotora iwewe kuti uponeseke. Tiri kuibata vanhu vaMwari? Inonzi human effort plus divine intervention. Mwari vanoita zvinoitwa naMwari, iwewe woita zvinoitwa nemunhu. Regai tiende mberi nenyaya yedu, nekuti nyaya yedu iri kutirangarira mudzimai waLoti. Saka pazviri kuitika izvi, mai Loti vari kuzviona. Verse 14 inoti panapa, ipapo Loti akabuda akandotaura novakuwasha wake. Regai titange paverse 18. Nokuti varume vakati kuna Loti, una vamwe pano here, kana mukuwasha, kana vanakomana vako, kana vanasikana vako, navose vaunawo muguta, uvaburise muno. Hello? Muri kunzwa manje kuchema kuya kwanga kuchiita Abrahamu achichemera Loti. Mwari wakanzwa kuchema kwaAbhurahamu achichemera mwana wake. Nyaya iyi inofanana nenyaya yaRahabhi. Akabvunzwa futi, iye ndiye ekengada zvekuponeswa. Muri kuibata pfungwa yacho vanhu vaMwari? But anobvunzwa kuti auna hama here? Akati ndinadzo. Akaenda akanokokorodza hama dzake dzese dzikauya kuti dziponeswe. Ibasa rangu neni, rako neni, kuti tiinde kunodaidza hama dzedu kuupenyu usingaperi. Umwe muimba aneimba rwiya anoti, taurira vese vese kuti kune nzvimbo kudenga. Saka muchaona kuti pese Mwari pavanodaidzira rukoko, vanotuma inini newe kuti handidimi chete. Enda unodaidzawo hama yako, enda unodaidza neighbor yako, enda unodaidza sister wako. Kuna vamwe vanoshanda kumba kwedu, ndini chete ndinonamata. Munhu waMwari, kunamata ndekwekukoka munhu wese kuupenyu usingaperi. Dai Mwari vatibatsira. Saka panapa Mwari vari kutuma Loti kuti Lotika, chienda iwewe unodaidza hama dzako. Reason yacho verse 18, nokuti toda kuparadza nzvimbo ino, nokuti kudanidzira kwavo kukuru kuna Jehovha. Jehovha wakatituma kuiparadza. Muri kuzvibata? This time now ndo paakureveala these 2 angels kuti Loti, isusu hatisingori masojourners, hatisi vanhu vari kungopfuurawo hedu nepaSodhomu neGomora. Isusu tiri ngirozi dzabva kudenga, nechikonzero chekuti zvivi zveSodhomu neGomora zvadaidzira kusvika pachigaro chaMwari. Saka isu tatumwa kundoiparadza. Ende ngirozi padziri kutaura naLoti, mai Loti vari kuzvinzwa, vanasikana wavo vari kuzvinzwa. Saka Loti now realizes kuti vanhu vauya mumba mangu ava havasingori varume nje, ingirozi. Saka Loti unobuda, anomhanya kunotaurira vakwambo vake, kunokwadanidzira, uyai kuupenyu usingaperi. Akamhanya Loti akati, uyo unoda ngauye kuupenyu usingaperi. I want to think kuti even maneighbors aigara nehama dzake dzaanga achidaidza vakazvinzwa vanhu vaMwari. But when we read our Bible, rinoti asi vakuwasha wake wakati unoita hake museri. Wakuwasha pavakadanwa kuupenyu usingaperi, vakati Loti uri kutamba, Loti ari kutoita zvake majokes, hapana kana nenyaya yaari kutaura, ari kutoita hake museri. Nzwai vanhu vaMwari, iko zvino izvi Mwari vachidanidzira uyo unoda, nekuti nekukasika nyika inoparadzwa nemoto. Kune vazhinji vari kuti ndezvemusere izvo zvingaitika here? Mwari angaparadza vanhu vese ava here? Ndezvekunyepa izvi?
Mwari ari kuda vanhu vese ava kuti avaitise basa rei. Unoziva vanhu vanoramba ruponeso pachena so semarambiro akangoita vanhu vemazuva aNoa. Vakati Noa unoita musere. Wemazuva eSodhomu neGomora vakati anoita musere mudhara ichiko chaanomhanya neusiku unoyu. Nekuti remember zvinhu izvi zvakaitika pakati pousiku, the midnight cry. Lot akamhanya achidanidzira, uyai kuruponeso, uyai. Mangwana tiri kufuma Sodhomu neGomora pasisina. Varume vauya kuzoparadza vakati anoita musere. Munhu waMwari inini newe ngatingwarirei zvimwe zvinhu zvatinofunga kuti Mwari ari kuita musereka sekudanidzira kuti nguva yapera. Iko zvino izvi look around, chii chisiri kuratidza kuti nguva yapera. Asi iwe ukatarisa imba yako iya unoti Mwari ungaipisa iyoyi. Ukatarisa mota dzako dziya kuti Mwari angapise. Ukatarisa maguta aya ukati Mwari angazviite izvozvo. Hanzi naMwari chinhu ichi ndakachifunga mubhuku raJeremia anodaro Mwari, ende ndichachiita, handisi kuzodzokera kushure. So planet Earth soon and very soon uri kuparadzwa. Saka zvikanzi Lot akamhanya, Lot akadanidzira, vakati anoita musere. Lot akabva adzoka zvake, but he was a disappointed man. Akadzoka kumba kwake, ndobva asvika. Ini ndoda kuimagina zvangu kuti mai Loti vakasara kavakagara nengirozi. Ngirozi hadzina kuperekedza Loti kavanhu vaMwari kuinda kunodanidzira. Muri kuzvibata? Dzakasara namai Loti. Vakatogara vese mumba imomo. Musoro wenyaya uri kutirangarira mukadzi waLoti. Tikaiverenga pana Genesis chapter 19 verse 16. Lot adzoka mumba. Vakanzi taakufanira kubuda tichienda. Zvikanzi Lotika akaona kuti panapa pane hama dzangu dzinogona kusara. Akatanga kutenderera. Saka verse 6 inoti, asi vakanonoka. Varume vakabata ruoko rwake noruoko rwomukadzi wake namaoko avakunda vake vairi, nokuti Jehovha wakanga ane tsitsi naye, wakamuburisa wakamuisa kunze kweguta. Hanzi Lot akutenderera nemukadzi wake wachitenderera nevakunda. Mwari wedu ndiMwari wenguva. Ngirozi dzakaziva kuti time yatopera pano. Saka akabata ngirozi, vakabatwa maoko nengirozi, vakaita zvekuzvuzvurudzwa kubudiwa nawo mumba muya. Muri kuzvonaka? Wakanzi muri kufanira kuti tichiende nekuti nguva yakuita sei yakusvika. Vana vaMwari, vhangeri riri kudanidzira kuti zhuzhurudza matiri. Vhangeri riri kudaidzira kuti zhuzhurudza from our comfort homes. Vhangeri riri kuti uyo unoda ndiye ngauye kuupenyu usingaite sei usingaperi. So mukati memasikati anaya muchaona kuti Lotika akaita kakunonoka, ndobva azhuzhurudzwa. Zvino wakati vavaburisa kunze, mumwe akati, ndoda kuti mupateererapo. Mumwe akati, tiza nokuda kweupenyu hwako. Usacheuka shure kwako, kana kumira pabani rose, tizira kugomo kuti urege kuparadzwa. Mumwe akati kwavari, pavatumwa vekubva kudenga, mumwe akati, tiza nokuda kweupenyu hwako. That was a commandment. Hapana pakaponeswa vanhu muBhayibheri pasingataurwi nyaya yecommandment yaMwari. Sevamwe vanoti hanzi mutemo wakapfuura wakaroverwa pamuchinjikwa. Ndoda kuti nyaya iyi uitarise zvakanaka. Ukaenda pana Genesis chapter 2 16 to 17, Mwari vanotaura naAdhamu vanoti, imwe michero yese ungadya, asi uyu uri pakati pemunda usaudya, nokuti nomusi wauchaudya uchafa zviro kwazvo. That was a commandment. Ende Adam paakadya muchero wakadaidarika murayiro. And what is sin? Sin is the transgression of the law. Law ipi? The Decalogue. Decalogue haisiriyo yakaroverwa naJesu pamuchinjikwa. Mutemo wakaroverwa naJesu pamuchinjikwa ndo mitemo yainzi the ceremonial laws. Tiri kufamba tese vana vaMwari. Saka ukaverenga manje Abraham akadarika murayiro, ndokusaka rufu rwakapinda panyika. Ukaiverenga pana Romans chapter 8. Now ukaverenga pamazuva aNoa, shoko raMwari rinoti, and Noah did according to all that the Lord had commanded. What was the commandment? Waka areka. Mupinde imomo nekuti mvura zhinji ichauya. Muri kuzvibata vana vaMwari. Saka Mwari vari kuti kwatiri, mutemo waMwari unogara nokusingaperi. Zviri kujeka here izvi?
ende vanoponeswa ndevanenge vauteerera mutemo iwoyo. Saka Noah did according to what the Lord had commanded. That is why he was saved. And Abraham, Mwari vakangomupa a simple commandment. Abraham, simuka munyika yauri uende kunyika yandichakuratidza. Abraham wakatenda zvikanzi kwaari ndiko kururama. Tiri kuibata kapfungwa yacho vana vaMwari. Saka kutenda, kuteerera mirayiro yaJehovha Mwari. Kutenda is to obey. Tiri kuzvibata vana vaMwari. Saka pano mutemo uri kuuya uri very simple. Unoita ngosiri mutemo. Zvino wakati wawaburisa kunze, mumwe akati tiza. Muri kuzvibata here vana vaMwari? Tiza nokuda kweupenyu hwako. Usacheuka shure. Number 1 iri kuti tiza. Number 2 iri kuti usacheuka shure kwako kana kumira pabani rose. Tizira kugomo kuti uregedze kuparadzwa. Saka ngirozi dzakadhonza mailoti, dzikadhonza Lot nevanasikana vake, vakabuda muSodom, vakavasiya outside the city. Kwakuwataurira kuti chitizai, musacheuke. Tiza nekuda kweupenyu hwako iwewe. Musakangamwe musoro wenyaya uri kuti rangarira mukadzi waLot. Saka pane discussion inoitika ipapo pakati paLot nengirozi idzi. And then anotenderwa kuenda kuZoari, the plains of Zoar, kwaakanga achemera kuti anoda kuenda. Saka vachimhanya vatosvika ikoko. Regai tiverenge vhesi rinoti, verse 23, Genesis 19:23, zuva rakanga rabuda panyika, Loti achisvika paZoari. Noziva rwiyo rwatinoimba rinoti some glad morning. Some glad morning. Nyaya yaLoti iri kuratidza even patime inouya Jesu. In the midnight, things are happening. At the breaking of the sun, the Son of Man shall be seen. Zvikanzi zuva rakanga rabuda panyika, Loti akasvika paZoari. Ipapo Jehovha akanisa pamusoro peSodhomu neGomora suferi nomoto zvichibva kudenga kuna Jehovha. Akaparadza maguta awo nebani rose navose vakenge vagere mumaguta nezvose zvakanga zvamera pavhu. Asi mukadzi wake wakacheuka ari shure kwake, akaitwa shongwe yemunyu. Unoziva Sodhomu neGomora, Mwari vakangoita rekunanzva nemoto. Hapana kana chinoratidza kuti paive nemaguta mairi. Ukawerenga history yako inokutaurira kuti Sodhomu neGomora maguta akanga akakura seJohannesburg. But hasha dzaMwari dzasvika. Unofana kurarama uchiziva kuti seri kwenyasha dziri kutinyengerera kuupenyu husingaperi kune hasha dzaMwari. Saka zvinoratidza kuti Mwari vakangonanzva Sodhomu neGomora nemoto kudai. Pakangosara pane Dead Sea. Hapana chiripo, hapana chinorarama nekusingaperi kusvika hwamanda ichirira. Why? Nekuti vanhu veSodhomu neGomora kuipa kwavo kwakadanidzira kusvika pachigaro chaMwari. Nyaya yedu iri kuti rangarira mukadzi waLoti. Saka pataverenga verse 26 yati asi mukadzi waLoti wakacheuka. Now, mubvunzo watiri kuda kuti tidaire panapa uri kuti chii chakamboita kuti mukadzi waLoti acheuke? Vakacheukirei mai avo vanhu vaMwari? Chii chakaita kuti pandaverenga bhaibheri rangu randiratidza kuti mai Lotika vakatosvika paThe plains of Zoar. Tiri kuibata kafungwa yacho. PaZoari paipai mai vaya tsoka dzavo dzakatsika munzvimbo yekenge yakumbirwa nemurume wavo. Nekuti zvanzika zuva richibuda Loti akasvika paZoari. Vari kumhanya vari kuenda. Mukadzi waLoti achitevera kumashure. Muri kupabata vana vaMwari? Ndobva acheuka. Chii chakaita kuti acheuke? Iye anga atotsika pane ruponeso. Right on the plains of Zoar. Ari kucheukei. Inzwai vana vaMwari. Mai Loti vakainda nemiri kuZoari. Moyo wakasara kuSodhomu. And nekuti vakasiya moyo wavo kuSodhomu, she perished kwenge kuine moyo wavo. Nekuti shoko raMwari rinoti pane zvinhu zvako zvaunodisisa kaiwewe ndo paneinda moyo wako. Muri kuibata pfungwa yacho vanhu vaMwari? Saka nyatsonzwisisa zvakanaka munhu waMwari. Mai Loti vakainda nemiri wavo kuZoari, asi moyo wakasara kuSodhomu neGomora. Ndokusaka vakaparara, nekuti kune moyo wako ndo kune destiny yako. Kufamba tese here vana vaMwari?
tiri kufamba tese here chechi yaMwari. Saka inzwai vana vaMwari. Unoziva munyika yatiri kurarama today kune nyaya dziri kunakidza dzemarriage. Vanhu vanobva vati today munhu usade munhu nemwoyo mude nemapapu. Ndosaka muri kuona marriage dzanhasi dzisina kwadzinoenda. Vanhu vakupinda nemapapu, mwoyo wakasara kunze, mwoyo wakasara kumba kwamai vake nababa, mwoyo wakasara kuboyfriend yake kana girlfriend yake yaive nayo kudhara, mwoyo wakasara kuhigh school sweetheart uko akapinda nemapapu. Saka iwewe unoramba uchingonzi ndichanonzwa marriage counselor wedu. Munhu waMwari tangai mabvunzo vanhu musati mawakansela kuti makapinda nemwoyo here kana nemapapu. Mailoti vakainda nezvimwe zvese vakasiya mwoyo kuSodom neGomora. And for that reason, she perished together with Sodom and Gomorrah. Because ndokwa vakanga vari. Nai munhu waMwari, zvawakauya kuno, wakauya uchirevesa here iwe, zvawakati I have decided to follow Jesus. Wakauya ni wese here iwewe, kana kuti wakasiya moyo wako kunyika. Ndosaka nyika uchida, ndosaka uchiresembla nyika. There is not much of a distinct gap between iwewe nenyika. Unoziva vana vaIsraeri. Mwari akavati, you must walk a 3 days journey from Egypt. Miende kunondinamata. Ndobva zvanzi naFaro, aiwa, imimi namatai Mwari wenyu muri muno muEgypt. Hamufambi 3 days journey. Zvaireva Faro ndezvekuti regerai zvekuda kuinda nemwoyo izvo. Ngatingoitei tiri panapa nemapapu. Mozisi akati hazvigoni. Tiri kutoenda 3 days journey. Unoziva chimwe chatadzisa chechi yaMwari nhasi kuti ioneke kuti iyi Israeli iri kuGosheni iyi, aya maEgyptians aya, vanhu vari kuGosheni nemiri asi mwoyo iri kuEgypt. Handiyo nyaya yedu. Uri kuona kuti Mailoti pataverenga Genesis chapter 18, Mailoti Abraham pleaded for her. Abraham akafananidzwa naKristu panapa achichemera Mailoti pamberi paMwari kuti kana ava mai ava ndakavafira. Yet she did not capitalize on that. Mailoti vakatonzwa ngirozi dzichitaura vanhu vaMwari kuti nzwaika baba Loti, tauya kuzoparadza Sodom neGomora. Kudanidzira kwezvitema zvavo kwasvika pamberi paJehovha Mwari, saka tauya kuzoiparadza. Mailoti zvanga zvitinzwika, vachitotakura maplates anga adyirwa vachiisa musingi. Mailoti asi vakangoti zviriko here izvozvi zvemazuva ekupedzisira ka vanhu vanhasi vanovati ndezvaMwari here izvozvizvi. Vakazvinzwa Mailoti. Unoziva inini ndandichitoimagina zvangu kuti dai iri nguva inoyi yeteknoloji ka, Mailoti ndofunga vakasara mumba mavo, vakabata foni so, vakagara pasofa, vakatarisana nengirozi dziya ka, vakadzitarisa kudai vachiti kudenga kungabve vanhu vari so ordinary kudai vakapfeka masandals. Remember kakuti ngirozi idzi dzanga dzauya dziri in the form of men. Kudenga kune zvakadai, takaudzwa wani kuti dzine mapapiro, inga takaudzwa kuti dzakachena. Ndo zvakaita ngirozi. I can imagine Mailoti vachitora mapicture kudai, vachitora ngirozi dziya mapicture, vachisenda pagrupu reshamwari dzavo dzavairukwa nadzo musoro vachiti ndionereivo varume vauya panava vachiti tiri ngirozi dzabva kudenga. Shamwari dzavo dzikati kuti kuti lo, vachikandirana kuti kune ngirozi dzakadaro idzodzo idzo. Munhu waMwari, Mwari vanoapia kwatiri sometimes vachishandisa zvinhu zvakashoreka, but kana Mwari wataura munhu inzwai izwi raMwari. Hanzi kana muchinzwa izwi rake musaomesa mwoyo yenyu. Mailoti vakaomesa mwoyo wavo, opportunity vakaitarisa vakarasikirwa neupenyu husingaperi. She even saved these angels, her plates, her forks, her knives, water glass avo Mailoti akanwirwa nengirozi, yet she was not saved. Vakasiya moyo uri kuSodoma neGomora. Mailoti ava vakatonzwa murume vavo ari kudaidzira the loud cry kuhama dzake, uyai nyika yakuparara, but ivo havana kuzviteerera. Pataverenga vhesi rati Mwari akavanzwira tsitsi. Mapanzwawo ipapo ndobva avabata maoko pavhesi ya16 akavaitira tsitsi. Grace located mukadzi waLoti, yet haana kana umbozviona mukadzi uyu. And unoziva as we are speaking kuna ari kutoti ende Mailoti, aiwa imbosiyana naMailoti, apply this kwauri. How many times has the Lord pleaded newewe pamusoro pechivi chako? Mwari vakakunyengerera kangani chivi chako chiya chiya? Mwari vakakudanidza kangani kuupenyu husingaperi?
How many times has the Lord presented zvinhu zvaunonyatsa kuona kuti uyu ndiMwari azviita uyu, but unoramba wakaomesa mwoyo wako? My Lord, wakaita witness the angels of mercy making the last call to the valley of Siddim, yet she did not repent. Dai Mwari vatibatsira. She even had the commandment, run. Usacheuka. Hana kuita zvekuudzirwa sezvakaita Eve akaita zvekuzoudzwa naAdam kuti Mwari wakati uyu akazvinzwa nenzeve dzake kudai. But she decided kuti acheuke. Akasarudza kutyora murayiro waJehovha Mwari, mukadzi waLoti. Akaparara nevasingateereri. Mwari vakanga vamuti, mai Loti, handinei nezvimwe zvakawanda zvawakaita muSodhomu neGomora. Chimhanya uponeswe, usacheuke. She failed to obey. Unoti Mwari vaisamuziva here kuti mukadzi uyu haateereri? Vaimuziva kuti mukadzi waLotika haateereri. Though an opportunity was presented, grace ndo yakamuzvuwa muSodhomu neGomora. Ende dai akada kugamuchira nyasha idzi, ungadai akaona upenyu husingaperi. Inini newe hatiteereri, but Jesu ari kuti ndiri kuextenda grace dzeupenyu husingaperi. Tingadai tateerera kuti tawana upenyu husingaperi. Saka plan of redemption yakaita unfold right before my Lord. Kudanidzira kwekupedzisira. Nyasha dzikavasimudza mumba mavo. Jesu akavachemera pamberi paMwari in the form of Abraham. Ndindi Abraham, Christ personified. But zvakangodaro mai ava vakasarudza kurasika. Moyo wamai Lot waida Sodhoma kupfuura ruponeso. Wakambonzwa munhu anoti dai Jesu achambomira kuuya ndambotanga ndaroorwa ndambochata, anofunga kuti kuchata kunoshamisa kupfuura kuinda kudenga. Umwe unonzwa achiti ini kana mai angu asingaendi kuupenyu husingaperi uku ina handiendi. Anofunga kuti mai vake vanoshamisa kupfuura upenyu husingaperi. Mai Lotika vakafunga shamwari dzavo vakati I would rather perish with my friends than inherit upenyu. Be very careful of the choices that you make and the things that you say pamusoro peruponeso. Unogona kuparara. Kuzvibata here vana vaMwari. Saka tikaverenga Proverbs chapter 4 verse 23 inoti, above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Pazvinhu zvose chengetedza mwoyo wako, nekuti zvitubu zveupenyu zvinoyerera zvichibva mukati memwoyo wako. Unoziva Jesu achitaura nemukadzi wepatsime paya anoti inini mvura yandichakupa ukainwa unofanana nechitubu chinoyerera chichibva nemukati. Saka mai Loti vakanga vasina kupfeka Kristu mumwoyo. Saka chitubu chemwoyo wavo chakanga chichibika poison. Saka havana kuponeswa. Mwoyo wako unombobikei. Guard your heart jealously. Unoziva kuti chinyi? Ma-avenues emwoyo manje anotaurwa mubhuku raLuke. Kana Bible richiti chengetedza mwoyo wako, Mwari unomborevei? Ungachengetwa sei mwoyo wacho iwoyo? Handei pana Luke chapter 17. Luke chapter 17. Ushe hwaMwari nokudzoka kwaMwari. Verse 26 inoti, sezvazvakanga zviri pamazuva aNoa, ndizvo zvichaitawo pamazuva omwanakomana womunhu. Vaiita sei? Vaidya nokunwa nokuwana nokuwaniswa kusvikira zuva rakapinda Noa muareka, mvura zhinji ikasvika ikaparadza vose. Saka chakatadzisa vanhu vemazuva aNoa kuponeswa mwoyo waifunga zvekudya nezvekunwa nezvekuwanana kusvikira mvura yakavasvikira vasiri ready. Mwoyo wako munhu waMwari ngauchengetedzwe kwazvo. Uchaona kuti vhesi parinonzi sezvazvakanga zvakaitawo mazuva aLoti, vaidya futi nokumwa nokutenga nokutengesa nokusima nokuvaka. Tiri kuzvibata here vana vaMwari? Uri kuona here masimilarities ari pakati pamazuva aNoa? Masimilarities ari pamazuva pekuparadzwa kwevanhu veSodhomu and Gomora. Vaidya vainwa. Now, kana Bible richiti chengetedza mwoyo wako, there are avenues that lead to the heart. The eyes, the tongue, maoko edu aya, nzeve dzedu idzi,
pfungwa dzedu idzi zvinopinda zvaunoona. Vanoti pachirungu by beholding we become changed. Ndosaka muri kuona Satani ari kuwedzera kukura kwescreen, kakatanga kari ka black and white katiki-tiki, so iko zvinorava kuzadza madziro esai. Munyatse kuona by beholding you become changed. So when the Bible says chengetedza mwoyo wako, rinoreva kuti chengetedza your 5 senses. Usangotesta zvese vanhu vaidya. Hello, usangode kubata zvese vairoorana. Pane zvinenge zvabatwa. Usangoda kuteerera zvese. Uri kuzvinzwa here munhu waMwari? Vairamba kuita sei? Kuteerera nenzeve dzani dzavo. Saka Bible kana richiti uchengetedze mwoyo wako, rinoreva kuti guard jealously the 5 senses that lead to your heart. Hazvisi zvese zvinofana kufungwa nepfungwa dzako idzi. Hazvisi zvese zvinofana kuteererwa nenzeve dzako. Hazvisi, unoziva zvino Satani akaita kuamplifya music. Kana zvorira zvinonyaudza nekuti anoziva. The more yaunoramba uchizviteerera, uchazvishuwa. Wakunzi mhanya wakananga kuzoari. Mwoyo wako uchazvifunga zvaipinda munzewe, uchatarisa kumashure. My Lord, handizivi kuti maidyiwei muSodhomu neGomora. Zvavakafunga vomhanya kuti zvino kana toindako kuti ndinonosvika kuine chikenini, kana tikasvika ikoko kuti ndinosvika kuine zviriko mazuva zviya makitchen aya ekuti unoigirwa tray yechikafu, kuti sadza, kuti beef, kuti fish, kuti chese zvese. Wakati ndinosvika zviriko kuzoari uko. Atiendi tikasvika ikoko tikanosvika kuine macucumber nelikisi chete dzakachemedza vana vaya vakasara veIjipiti, wakati todzokera kugarlic nelikisi. Uri kuiona here kuti nyaya yacho iri very similar nenyaya yaMailoti. Munhu waMwari, uchengetedze mwoyo wako. Unoza Bible rinoisa pachena. If you read the book of Exodus chapter 7 verse 13 to 14, Faro akanga aine mwoyo wakaoma. Aiti akatarisa so Egypt yese akati, inini ndiri Mwari, ndigofuma zvese izvi zvisisiri zvangu, zviri kunzi ndezvaMwari, ari kunzi anofana kunamatwa. Handiti ndisiye nguruve yangu iyi, ndisiye waini yangu yakaita sanemazita ake kudai, ndisiye music iya inoti ngoma kale. Akati kana handiti. He did not guard his heart kusvikira mwoyo wake waoma akapararira paThe Red Sea. Munhu waMwari, chengetedza mwoyo wako kupfuura zvose zvingada kurindwa, nekuti Mailoti watadza kuchengeta wavo mwoyo, wakarasikirwa neupenyu, vakashanduka kuita churu chemunyu. Ndofunga ndosaka the Red Sea ine lot of the Dead Sea iri salty, salty yaMailoti yese iyai inokonzeresa kuti life isararame. We are reminded kuti kusateerera kwaMailoti kunoparadza upenyu. Mwari vatibatsire mukati memasikatani. Hanzi naMwari, mweya wangu haungarambi uchinyengerera munhu zvaari wenyama hake. Saka Mailoti vakanyengererwa. Kubva kuchapter 18 of Genesis, Mailoti vakanyengererwa. Mwari akavakoka kuupenyu usingaperi. Ngirozi dzikapinda mumba mavo, vakatarisana nadzo, vakadya nadzo. Kana dai zvaita vaigona kumbotorana nadzo maselfi kudai, munhu waMwari. But at the end of the day, dzangoungana. Vanhu waMwari, tarisai murume anonzi Judas. Same story. Mwoyo waJudhasi wakaramba kusoftenwa 3.5 years ari pakati pevadzidzi achiona mamiracles ese aiitwa naJesu, but mwoyo wake wakaramba wakasindimara. Ngwarira zvaunoona, ngwarira zvaunoteerera, ngwarira zvaunobata, ngwarira zvaunoronga mukati memwoyo wako, munhu waMwari. Ngwarira kuti kana wodya kudai, munhu waMwari, kamudyiro kako aka kane ruponeso here. Sodhomu neGomora zvakaparara together naMailoti. Vakanga vachifanira kuti vaponeswe, vakarasikirwa neupenyu usingaperi. Judas akafamba naMwari wacho 3.5 years, but mwoyo wake wanga wakasindimara. Aiti zvese zvaiitwa, iye anga ari kungofunga mari chete. Aingoona mari mumaziso ake kusvikira atengesa Jesu 30 pieces of silver. Regai ndikutaurire vana vaMwari, tisati tavhara, tisati tandamata. Hakuna munhu ari kuzofa asina kupiwa mukana sewakapiwa Mailoti. Remember, mbavha mbiri pamuchinjikwa naJesu. An opportunity was given to them. Imwe mbavha yakatenda, imwe yakaramba. Imwe yakaponeswa, imwe yakasangana nerufu. Kana Faro paakasangana nemaplagues aya, Mwari vaimunyengerera kuti pamwe mwoyo wake ungapfawa. Mwari anopa munhu wese mukana wekuponeswa. Zviri kwauri kuti unodecide zvipi, to obey or to disobey. Saka zvinokosha kuti tizive kuti mutemo waMwari haushanduki. Mwari anongoramba achitaura mutemo umwe chete kwatiri, kuti tinofanira kuti titeerere iye Mwari.
dai mai Loti vakamhanya vasina kucheuka kumashure, dai izvozvi tiri kutaura kuti Loti akaponeswa nemudzimai vake nevanasikana vake, senyaya yaNoa, vana vake vakateerera together with their father, vakawaka areka, baba po vakati ngatipinde, vakapinda, vakawana upenyu husingaperi. Inzwa munhu waMwari, kana uchinzwa izwi raMwari richikunyengerera, usaomesa mwoyo wako. Mwari vari kutaura newe kazhinji zhinji, wachikudana kuupenyu husingaperi, but iwewe you slight message dzaMwari, you slight and message dzochiti ndozozviona mangwana ndanga ndoda kuva muKristu, asi wakaipa atenda hako mweya, neumwe musi ndichazouya. Ndiani akuudza kuti unenge uripo paumwe musi? Mukati memangwanana ano anenge masikati, ndiri kukudanira kuupenyu husingaperi. Mwari vari kuti rangarira, pandakakuti mhanya usacheuke kumashure, iwe ukacheuka. Handina kukuparadza nekuti nyasha dzangu dzinokutsvaka kuupenyu husingaperi. Masikati ano vana vaMwari, Mwari vari kutidana kuupenyu husingaperi. Dai tadaira call iyoyo, tava naupenyu husingaperi, nekuti Mwari wedu rudo. Tisazoite samai Loti. Rangarira mai Loti vakada kudya, mai Loti vakada kunoona, mai Loti vakada kuteerera, mai Loti vakada kufila. Pamwe mwoyo wavo wakati ndoda kumboufila moto iwoyo, mai Loti wakaparara. Masikati ano toda kunamata nevanhu vanoti Mwari ndipei simba rekusatamba nenyasha idzi paupenyu hwandiri kutorarama. Inyasha, upenyu hwako neni munhu waMwari inyasha. Tingadai takafawo newamwe muCovid, hapana chitu chatinomboshamisira isu. Tingadai takafa maaccidents ari kuparadza vanhu, but Mwari vari kunyengerera inini newe. Mukana usati wavharwa uyu, todawo kunamatira. Kana varipo vakadaro, ratidzai nekusimudza maoko, toda kunamata. Mwari wedu atibatsire, ngatinamatei. Baba wekudenga, tinodawo kutendai nekudanidzira pamusoro pemudzimai waLoti, muchitiyeuchidza kuti zvakamuwira zvinogona kutiwirawo tikatamba nenyasha dzamakaextenda izvozvi musati mavhara probation period. Munamato wedu mutsvene waIsraeri, shanyirai mai avo nababaho nemusikana uyo nemukomana neni, mundirangarire Mwari pamuri kudanidzira kuti uyo unoda ngaauye. Tipeiwo simba rekubvuma nekugamuchira rukoko rweupenyu husingaperi. Ndo munamato wedu kuburikidza naJesu unogara nokusingaperi. Amen.